tadzoka zvakare nedzimwe nhau dzasura chikamzuva nhasi madeko uyezve nedzimwe dzakaitika kumazuva adarikayo. Nyaya yangu yandinayo yekutsanga muvhidhiyo ino ndiyani mudzimai uyo unonzi wakazvarira mumugoti. Nyaya iyi inoita sekuti yakaitika kupi kunonzi kuNew Mabvuku. Inanhasi kuzama kuti ndepapi asanzi muHarare. Akasunungura mwana wake mumugodhi uzere mvura umu asiri kuziva kuti akawira mosei. Ndobva patawa mazita achona ndichakwanisa kutaura pano, asi wakazokudi wakazokwevewa netambo kubuda mumugodhi muya. Iri ndaiona zvangu pachipari paquiet. Ndobva ndati hazvina kushata. Chinenge ndinzi kuti vhidhiyo umu vanga vachiti kudini. Manziro andaita ini muvhidhiyo umu kwaiza kuti vamwene pavakatanga kutanga kutsvaga kuti ko uyu muroora wangu waindepi, muroora wangu vachimushaya kuti wabuda waindepi. Ndobva wabvunza murume waondesa kuti wanga akavata pasofa zvake, asi mudzimai ndofunga kuda wanga wakavata kubedroom ari kugara. Asi kuti vaiona akavata pasofa chiona TV yokuti kudi handizozivi ipapo, asi muroora wakabuda pashe, wabuda pashe ndonga ndopakatanga kungofamba achigwadziwa. Handiti saka ava ndokuti ivo mwamwene wangu watanzida ndamuti mvura inopisa ndokuti chii mwana akasire kudzika. Saka kura kuti mwana wako atomboleba, asi kwazvo kuti kuda vana pana akazanyanya kumutaza yeke kuti vachiona kuti nguva yake yamira yasvika papi. Ndobva musikana uya wataka kufamba achienda kwainda. Asi tichiri ipapo vamwene vanoratidza kuti vakaisa effort yekuti vatsvake kuti muroora waindepi. Ndobva wafamba achiendera kule, ndobva washayiwa muroora. Padero pepe ndobva waenda kuchipatara chikati pumwe muroora waenda kuchipatara. Ndobva wasvika pachipatara pana kuvhurwa. Ndokudzoka kuya ndozobva wati takafonera mwana wawani tezvokuti zvekumapurisa izvezvo kuti vabatsiri. Asi ndokungofunga pati fambe ndipo wakazwa kuti kune chi uko kuzasuko kune ndofunga ndokwadi kwa mwana here muroora wenyu. Asi tichiri ipapo toenda panhau yekuti vamwe vacho vanonzi maiyekera vekuzasi kumaraini kwako vanova muridzi wemugodhi wakawira mudzimai uyu vanoti ini ndakaenda kachasi kuti ndakavata sezvo vanga ari makusenseni mwana wamai ngati kuti mai ticha mwana wamai ticha vaya ndobva vadi atoti mai mimi munoita sokuti muri kunzwa kuti muri kuda mwasara yenyu kunzi mai ticha vamubatsire kuda varoyi vari kutokuda nai usiku regai kumuka pamwe mutodawo nevaroyi mwana achigadzira kuti ase kuti ainde vamwe vaitsvara pari vazhe ndokubva watozonzwa kuti kune munhu ndofunga kuti ase uri kuita zvokudanzira sasi kuyazo kuti ukudanzira uripi. Ndokubva mai ticha vavadi vavhura kana kuti windo ravo varivhura pepe ndobva wanzwa sawa ndiri kuda nemugodhi uyezve vakutoona chizambia riri pamugodhi. Ndobva wakazomuka pepe ndokundoona mugodhi wavhurika kudaro kutoona kuti mudzimai wakadi wakabata mwana wakasimudza mudenga kudai usou kureva kuti mwana usanikikina usafira mukati memugodhi. Ndomawira ndaita nyaya iyoyo. Pakazida ndopakazida vamwe vanhu vana rasta vanani vakauya vakawanda. Mumwe ndokutanga kupinda mukati memugodhi. Wapinda mukati memugodhi wakangoda kuti sei kuti abudise mwana uya ndokubva wanzi hanzi chakaireza tsva matsvakareza tsva tochicheka ndofunga tambo iya hanzi mudzimai uya wakacheka ari oga zvake ndiye akazvichekera mwana wake acheka pepe ndobva mwana waiswa mukati mebhaketi ndobva bhaketi rasimudzwa rikaenda mudenga mwana ndokubuda ndobva adi watomaniswa kuchipatara tikazi mwana uri health zvakanaka hapana chadi chamuona uyu muroora ndofunga ndobva wazotsvaga tambo yekuti chii vange vachiita sei vachimubudisa uyu wanga apinda mugodhi uya kureva kutoti mugodhi wanga usina nyanya kudzika zvavo uye ndoona kuti mvura yanga isina nyanya kuwanda wakati alake zingamboti mudzimai iyi ndobva vazotanga kuti sei kumusunda achienda mudenga kusvika azobuda ndobva azoenda kuchipatara. Asi kuita sokuti izvozvi zvipatara zvokati chii hazvina vakoti. Ndofunga pone kwawakazorevhiwa wakati hanzi takazoda kuti takumbari kana zvina kushata. Ndobva vabva paya pepe ndobva atozobudani ane mwana wake zvakati mumaoko atomudi atomuvaraidza kuratidza kuti vese vari health zvavo vese vari zvisingamboiti vatano. Ndoita kumakomenzi kuti tigonzwa kuti vamwe vanhu vanga vachiti chii pamusoro pevhidhiyo iyi yavaona ichibuda pamusoro peiyo yinyi kuti mwana mudzimai unozvarira mugodhi asi murume wanga akavata uko naamwene nauyu havasi kuzwa kuti nekuda kwei. Ndonasa kuti vamwe vafunga kuti yange iri negligence yemhuri yemudzimai nekuti dai wanga ari wavo mwana havaimbomurega vasingamumoniti vachida kutaona kuti masentimita apapi zvese zvaapapi. Ndonasa kuti vanhu ndo zvakakwadza izvozvo vakati nekukwadza kunoita pamuviri nekuda kwei vakamusiya akadini nokuti hone akandozvizvarisa ega mukati memugodhi imi muriko zvenyu kumba uko mozototi petu paya. Ndonasa kuti ndo zvimwe zvakakwadza vanhu. Vamwe vakati aiwa isati tingablame vese kuda panhau iyoyo pamwe muroora angagara asingadiwi pamba vanhu vangadiri kumacoment section zvikanzi nevamwewo kudawo vanhu vakangofunga kuti angobudawo pachava nakuziva kuti atoomuleba ndevamwewo avo.
Zvikanzi this is utter said, please, mimba inorwadzwa vedu we, imimi amweni nevana venyu, you got a case to answer. Kodai akafira mukati imomo, handiti ingozi, ngozi yacho maizoigona here. Ko vese kurara vachisiya munhu ega ndokuita sei? Zvikanzi as husband and mother-in-law are not in good books here, kana kuti good people, how can they leave a young girl like this in labor without keeping an eye on her? Ko kumsiya ega munhu ari kurwadziwa nekuda kwei? Zvikanzi kana ndakambochema ini shuwa nyika ino zvokwadi ndachema zisingamboiti, mungaita zvakaita sei nekuda kwei? This is what happens if you have an ignorant husband who doesn't take pregnancy seriously. Thank God they are safe. We thank God they are fine. Wakatogona iwe kuzvarira mwana mumvura kwakanaka nevamwewo avo. Zvikanzi nevamwe chakatopa apinde mugodhi shuwa vanhu vangati vachiona kuti munhu ari kurwadziwa serious voignore kutorara chaiko kumusiya ari murumu make. Vamweni avoka havana kana ehanya, dai ari mwana sikana wavo dai vakaita zvavakaita izvozvo here. Ndi vamwewo vaitaura seizvozvo. Then you hear someone saying zvitori bhoo. Giving birth in water is very safe and comfortable for both mom and baby. In developed countries, most people who do home births do them in water. Ndi vamwewo futi vataurawo masentiments avo. Vamwe vakati muroora kungonzi zvionere takazvarawo zvakaoma. Kuona kwangu vaiisa muda ende mwoyo wavo wakaoma amweni ava. Vaitomurega vachiti hamene kuti achadishuwa akatambura. Shame zvakaoma. Vaitoda kutoti ashayike zvokwadi zvogwadza. Ndovamwe vari kuona nezhira iyoyo. Zvikanzi nevamwe vakati simba murume wacho iyeye mukadzi anobuda panze kuma AM. Murume akarara ototi ndakamunzwa achibuda, chakamutadzisa kutevera chii? Amuna kuita zvinhu zvakanaka imi vanhu vemhuri iyi. Vanhu vadi vakwadziwa nezvekuti imi ngarega pakati pehozi kuti mudzimai achibuda iwe tovata zvako toti abuda pashapo hauchateveri wotodzipfodora. Zvikanzi chokwadi pane mubvunzo mukuru. Murume wachonika is pathetic nevamwewo avo. Zvikanzi however not in cold water, comfortable water. Akazvarira mugodhi asati kati ngaazvarire chi mative kumusoro kwenyika dziri developed, asi uyu akapinda mugodhi akawira mugodhi dai akafira imo zvaiita sei? Zvikanzi zvinongodawo panzvimbo yakasonuka, not mumugodhi, not in a world with no lies and help. Anything could have happened. We praise God for his protection. I think nowadays zvinhu zvakungoda kuita sei kuti umiremire uchizvionera nevamwe wavo. Zvina kushata. Vamwe ndokuti family yese zvayo musadero zvokwadi kutadza kugara naye muroora mimba ichirwadza iwo. Vamwe havazivi here kuti munhu anorwadziwa nemimba kana akuita sei akupiswa mwana ave kuuya. Totenda Mwari chokwadi nevakarwira upenyu hwemwana uyu. Zvikanzi high BP plus lack of care, she left the place because she was feeling zvaasati anzwa. Very lucky she developed pre-eclampsia ndo yaakaita. She could have anokwanisa kunge adai akashayika but nguva yake was not yet arrived. Said how can people sleep pakadai mumwe achichema mwoyo yachoka itotibva tatoti isu tinoita kuti mune mwoyo akasviba. Yo pakaipa. Vanhu vese dambudziko ripo vamwe vakungosuspectawo vamwene sekundofunga ndokuti ndo mukuru pamba apa, asi murume uyu wakavata hope. Handiti sazokuti vamwene vanga vainfomiwa here kuti wakuramba achigwadzikwa kuti handizozivi, sezvo variwo vakazongova kumiramira zvakare kuti vatsvake kuti mwana uripi. Handiti vamwe vati ndakatsamura vamwene maybe murume wachatori mwana mudiki but vamwene avo munhu mukuru shuwa. Kunovharirana zvavo mumba nemwana sikana wavo vombotota kumbonorara zvingaitawo here izvozvo. Hatiziviwo shuwa muchiziva kuti munhu mimba ikurwadza murume wosiya mukadzi achibuda panze ega usiku chero kuri kurohwa nemhepo unoteerazve kuona kuti ari kuendepi. Vamwe ndo kuti zvokwadi yaita mwoyo wakasindimara. Vamwe ndo kuti zvakare mugodhi uyu wepamba apa pakwamaiyekera ivava vacho vakatumwa naMwari zvokwadi kuti ndo vachariskia mukadzi uyu.
vamwe vakati vanoshusha vamwene vacho. That's why our culture says munhu ngaanozvarira kumba kwamai vake nekuti some mother in laws havaiti. Zvinoratidza kuti akashayirwa kei pamba ipapo because pakabuda murume akaona kuti ana kana kuti vanhu aita kuita basa nazvo ndo zvoratidza izvozvo kuti hapana kei. Mumwe ndokuti kanopenga kamukadzi aka saka kunozvarira mumugodhi ndokuita sei. Zvikanzi nemumwe I just hope kuti hausi mukadzi chete, otherwise zvichakuwanawo unofunga kuda kwake here kunozvarira mumugodhi imomo. Iwe usadaro asi uri mai zvipoko here kani hauzive marwadziwo anoita mimba here. I think ndimi munoita maabortion imi. Haungatauri zvakadai pamunhu womukadzi. Vamwe ndokuti nhai henyu kuda kushoresa vanhu, munhu chaiye akakwana anomhanya kupinda mugodhi shuwa ndemumwe uyu. Zvikanzi imi ana musoro bhangu dai maita sei manyarara nekuti hamusi kunzwisisa situation. Munondiudza here kuti in a normal situation munhu ungatongoti ndakutongonopinda mugodhi nekuti uyu haatozivi kuti wakapinda sei mugodhimo, wakangondogarawo pamugodhi manzura ndaita wakangogara, asi kuti azozoti akatsvedza kupinda mukati memugodhi haazivi kuti chii chakaitika, that process haazivi. Ndo zvandokwanisa kutaura kuti ndo zvandanzwa. Zvikanzi kana ukanyarara unobvei nhaiwe talent that ignorance kaunako heartless kaunako. Amweni havana kuita sei the whole family wo zvavakaita zvina kunaka. What if dai akaita macomplications ari ega muroom? Handiti maida kuona kuti azvara she knew that she was chirungu chacho handikunzwisa, asi ndo zvandoona kuti vamwe vanhu ndo zvavakataura. Vamwe ngati what a miracle, it could have been a disastrous end but Mwari vakapindira vakabatsira. Thank God kamugodhi manga musina kuzarisa mvura, she could have drowned nevamwewo avo. Ndo zvandoona kuti ndo mamwe macomments anga akazara iwawo kuma-comment section. When you marry a small boy, murume anga akarara mukadzi achirwadziwa nemimba, the lack of care towards wife is appalling. Apa aitova akarara pasofa mukadzi ega mubedroom rake, haana hanya murume. Vese vairara vachitadza kurara naye urotete vacho vosiya shuwa munhu urwere orara ega. Taura hako ndokusava nehanya ikoko. Ndo zvikunyanya kutaura vanhu kuma-comments kuti pakashayiwa care nekuda kwei pasina nyatsaita enough care pane mudzimai uyu. Vamwe vakati idai akakaenda kuna mwe. Saka ndazozvi kuti inhau yekuti pamwe vanhu vekumhuri havasati vandobvisawo kana tsvakirai kunokona kutongobvisawo chekuti tisine mwana wenyu kuitira kuti mwana adzokere kuna mai vake andosununguka ari ikoko. Handizozivi kuti ndo chakaita kuti asaenda kuna mai vake here mwana uyu. Saka zvakaoma hazvo, asi nongoti naMwari kuti wakasununguka mwana wake zvakanaka. Yekupedzisira ndiani? Ndiye nhau iya yakwana Anditilda. Ini chega ndingoti turi kuti pamaonera ndaita hangu nhasi kwezvokuti mhuri yekwana uyu yanga isiri willing kuda kuramba ichataura. Ndofunga kana kuti kuya pamhepo vachiramba vachiita sei vachitaura zvenhau iyoyi. Asi kuti kune zvimwe zvinhu zvikuru zviri kuitika behind the scenes and tete Tilda vataura kuti aiwa neniwo ndichati pamwe ndichange ndichizoyangudzi munguva ndega nekuti vatozonyengera kukobhiyira kuti vange vachiuya palive and vari kutora vanga vachiratidza tete Tilda vacho vanga vachiratidza kuti vari kugwadzikana vachibatikana zvavo and hapana zvamboti zvanyatsa kutaurika muzuva ranhasi, asi vanhu vanga varipo vanga vachiratidza kugwadzikana. Live yavo yanotomboita kana kuenda mberi stereki. Ndo zvandokwanisa kutaura panhau iyi zvega, ndo zvandaona kuma-comments. Handichaendi kune kuti ma-comments achoni nhasi inini andiremera. Ndagomberwa kuti ndinge ndichitaura zvinhu zvanga zvakanyorwa navanhu kuma-comments ikoko, ndongogomera ipapo chikuti all the best kune mbuyeni iyo yekwamakore wachoni. Ndo zvandokwanisa kutaura. Chingoti zvakare makorokoto namai vekuNewlands vakabatsirwa mwana wavo. Ndo zvandokwanisa kutaura. Chakubatai zvakare pachikamu chinotevera.